Vanhu vobuda vataura mashoko achiti gore rino kuchambomhanyiwa idi kudai. Panapa pane vhidhiyo inotrenda pasocial media aiwa yashamisa vanhu zvaizoonekwa kunzi gore rino vakomanaka 2025 aiwa kumusoro uku kuchamboitwa kugedageda kwemhano zvisanapinda mashoko anobuda nevhidhiyo rashewa panapa naukopane wekuzwa rashamisa vanhu kuti vasubscribe like on the bell icon. Tichimuka tienda paende yekuzwa tinoona this video ramuri kuona rataisa mapictures amuri kuona pane matishets amuri kuona ane mapictures aiwa opa muchiguru amuri kuona ayo panyorwa pazasi akanzi vice president. Panapa muchiona aiwa mapictures aritori colored matishets akaprindwa nekala opa nyorwa chinzi opa muchinguri kashiri is vice president. Panapa hazvizi kuonekwa kuti papanzi vote for or what we are not aware inoda kuti these t-shirts anga akaunganidzwa muchiona achitoiswa nameno ifuel ipi iparafini kana kuti petrol achipisiwa. Panapa vanenge vanyora vachiti kuzwa Intel Unity, please find out the full story in this case and update us. These are t-shirts written comrade PCZ muchinguri vice president. Ndomashoko anobuda panapa tiona kuti pane munhu awana this footage pakukandira vanhu vekuzwa kuti aiwa vakuna kuzwa titsvagirei kuti aiwa chii chiri kuitika. Vanopinda panapa comment section vachikomera vachiti is not AI. Vanopinda achiti gore rino kuchamhanyiwa idi wei. Vanopindawo achiti pane zvimwe zvamuchada here. Mashoko ari kubudiswa panapa tikuona kuti vakomera kuzwa pangoposta this post vanhu varinyatsotoona kuti aiwa gore rino aiwa kuchamhanyiwa vanoda kuti kuchabitreyana vanhu vachatanga kubitreyana zvakanyanyisa vachiona kuti aiwa nhau yesuccession tichiona kuti aiwa vanopa muchinguri vachisvedera kupresidency aiwa tinyazoona kuti hazvina kumira mushe. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nhau iyi yamuri kuona aiwa mainvestigations achiri underway. Pindai comment section medu kuti mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.